Ongoza. Taura yenyewe. Amsore nyanga mimi. Ini kwa siku masanga. Ndoga vanhu wangu hapo. Muri kama ziwa. Ngatikatengera kuti wakasvika kumba kwa headman, matara headman. Kuma wani nyanza matereko. Ndikazofondekwawo na headman. Kune vanhu vari kukudai kuti mukupinde mumusha. Munoda pakadii kuti mukatosimuka mari nepeturu nemari yekuti mosvika mumusha. Akakwira gomo kunoti netsei peturu chiro zvakanyanya. Mari yerusimudzo $300. Peturu ukaisa $300 inogona kukwanira kusvika ikoko nekudzoka. Zvechokwadi mambo akati arega ndichavatsanangurira nekuchibva waudzwa wakaendesa mari yavo kumadhari kwachanganeno ndafonekosonza waunza mari dzavo dzerusumudzo dzako kana muri redi mugokwirako mugoenda akati pakanaka vataronga rwendo vatanosvika mumusha. Ndikasvika pamusha panonzi Bernard Maziva. Ndikapamusha paBernard ndakabikirwa chikafu ndikadya ipapo. Ndapedza ndakasvika mumusha ndikaendeswa pamusha kune mhuri kuti Bernard anogarawo kumashure zvishoma. Ndakaenda kumusha kune mhuri yakawanda takasvika wakaungana. Tasvika wakaungana tikasvika mumusha akambenge aramba iye anonzi Banuel. Ndipo pamusha pemukomana mukuru sekuti zvakaitwa ndomunosvikira ndopababa. Tasvika apo akambenge aramba akamboda kuti kuchidzira zvake akazenga anzwisisa kuti aiwa zvekufamba zvakamira sei tauya sei sekutsanangwa kukumbira kwavanga akaita iyo kuti uzokumbirawo n'anga izopindawo mumusha medu izotigadzirise nekuti kunetsana mumusha. Zvadaro takapinda akazotipinza mumba tikaita matare mune zvakanaka akanotora zvinhu zvake zvikwambo zvake zvazviri mumba akayanazvo akazvisarenda akaunganidza zvikwambo zvake. Apedza kudaro ndokubva mudzimu watsanangura nayo kuti pane ngozi mumusha yekomatikauta. Takati isusu tinoita kuti ngozi yacho ibude kana zvakadaro. Kana mudzimu watsanangura kudaro tichaita zvokuti ngozi ibude asi tichaita rimwe zuva kuti nhasi zuva radoka. Tobva tambodzokera mumusha. Tobva tadzoka zvekare takati aiwa gadzirai ngoma doro zvese zvinoitwa zvirizwa zvikuzoridzwa. Neshuwa wakagadzirisa izvozvo. Wakagadzirisa izvozvo. Ndofunga ngoma sedzaridzwa kuma7-7 mudzimu wanga watobuda kare ngozi yatobuda. Matara akutofamba. Ngozi vatsanangura kuti yakapondwa sei zvakafamba sei. Zvadero ndokuchibva tasimuka kuenda mumusha kumana madhauta nengozi. Vasvika mumusha momwe takakumbira taura nawo akati nhau iyi yabva yakakara. Tichita nhau ipi idzodzidzi. Saka dzimwe dzenguva togonongoita asi uyu akaoma musoro mukomana uyu weBanuel akaoma musoro. Saka takwete nekuti zvinhu zvafamba zvokubva kuna headman zvese zvofamba negwara. Mudzimu wachaja watedza zvangu chida ngozi yachaja takati zvinokushata tichadzoka rimwe zuva. Zuva rakapiwa nengozi kuti chizoya apiwe mukana wekumbotsvaka. Saka zvadaro ndakazongonzwa ndakufonera nepolisi yekuNyamaropa kunzi muri kudiwa kuNyamaropa. Ndaenda kuNyamaropa zvakanzi mune nhau yekunzi mimi makaita extortion. Apa mumusha madairangisa tapera mune bakatwa ririmo. Bakatwa ndo bakatwa ngondoshandisa kumatare kwangu. Nyaya yakatika muna mimi. Vandozofonegwa nemupurisa kuti uyai kuno kune nhau iriko makaita extortion. Akati ko ndaita extortion papi. Mangara ndiani zvanzi anoti Banuel na Bernard. Ko zvofamba sei? Ivo ndo vakandedza kupinda mumusha. Ivo vakundimhangarira kundivhurira docket rekuti nini ndaita extortion. Ndaichivamanikidza. Ndoamanikidza iye akaunganidza zvinhu zvake zvese zvikabuda zvine umbowo hwandinawo kuti handisi ndakamhanyisa chinhu pamba pake ndimhanyise chinhu. Akaenda kunotora ega mumba achiudzwa nomudzimu ndatora icho udzodze uye nazvo. Wasiya chakatenda unotora uye nazvo. Akaenda kunotora zvinhu zvake ega akaunganidza. Ngozi hatinambopera tamboita zvokuti taita zvemabhidhi. Asi ngozi yakanongobuda takatogara tichitenge chitodya totsakadya toda kutengwa kutodya. Ngozi ibva yatobuda. Zvisina kuti pakaitwa zvechimutsimba kana kuti zvechitsotsi mukati. Saka nhasi unonzi ndaita extortion papi pacho. Vanhu ndiyo nhau iripo. Saka mumanyaya pandoenda kukoti ndati hazviite kuti nyaya iyi ndini ndaita extortion. Nekuti vanhu vakandidedza ndiwo kuti ndipinde mumusha mavo ndiri kumba ndakuvatsvaga asi ndiwo vakanditsvaga.
Saka zvakamira sei? Ndakamira tumi mutudze kuti toenda kukoti rini ndichitaura mupurisa mundipo mastate papers nyaya tizozoti kuenda kukoti nanhasi nyaya tosaenda kukoti. Ini bakato rangu ragara mumusha, vana wakamadziwa vese ava nedzimwe mhuri dziri divi rokuti zvinhu zvifambe zvakanaka, asi vanhu vari kupikisa ndibaba pane bakato rangu nehoko dzangu dziripo. Zvino ini ndikaombera mudzimu kuti ndiuraye vana ava, nokuti vanopa vana anopa asi ndiye uyu Bhaniwe kana Penani, vanopa vana vacho havana mhosva vainavo vakutoita kuti zvinhu zvifambe. Zvino ndoombe here mudzimu yangu kuti iuraye mhuri, iyo mhuri isina mhosva. Saka ndakaona kuti hazvingagondeka, ndataurira kune mukuru wangu wekuzinipi kuti ndonhau yandiri kuitika, asi bakatora kuda mumusha zvinototi here kuuraiwe mhuri zvinoita here zvanzi kwete. Saka takati gatisvike kwamuri Changamire kuti mutigadzirisewo, nokuti bakatora kuda mumusha ragarisa kubva muna Mei kusvika izvozvi izvi. Saka ndikuti ndiombere mudzimu kuti iuraye mhuri idzi, idzo mhuri dziri kutsigira dzinoda kuti zvinhu zvifambe, ndidzo dzinoda kusunungurwa, ndidzo ndakapindira mumusha ndatambudzika nerufu zvinhu zvakasiyana siyana. Saka dzouraiwa here? Saka taraiwa ngandisvike kwaChangamire tinzone tozvifambisa sei tigone kuti tiyanane nemhuri iyi. Naiwo wacho nditoro chikwambo changu chiri mumusha mavo chidzokere mumusha mangu, nokuti ndecheni chakabata mumusha tichimirira kuti tipedze nhau dzematatu, iye asazoite chimwe chinhu nekumhanya kumwe kwaanogona kuzoenda. Ndio nhau yangu Changamire. Madziwa kutaura izvo pane rada kutaura taura izvi ataura ini ndini mwana waBhaniwe ana uyu ndiye pamudiki kufemba mao umwe wacho akatanzi Bernard mukoma wake saka nyaya iyi ndanda kunyatsa kutsanangura ndichamhanya ndichinyatsa kutsanangura matangiro ake because watangira apa wakatangira because nyaya iyi inoda kunyatsa kunzwisika kuti inyatsokusvika paasvika apa. Ndira kutsanangurirai nyaya yekutanga kwakaita kati 2008-2009 yatanga 2008-2009 baba wangu inini Bhaniwe akamhangarira vanatezvara wake vakaramba kutambira pfuma yemukadzi wake mudiki yakaroora vachiti iwe Madziwa hatitambiri pfuma yako, mwana wedu uyo wakaroora iwewe mufi. Akataura kuti tisazotambiri pfuma yake nekuti ndakakanganiswa nemurume uyo anonzi Bhaniwe. Aroora akazoroora mukadzi uyu nechisimba vamunza mumusha Madziwa. Susu atazvinzwa kuti hafuni kuroora. Paakazotadza kubvisa pfuma ndipo akazomhangara namadyauta. Amhangara namadyauta wakaenda kudare raEdmund Ganje. Waenda kudare raEdmund Ganje watongwa, nyaya iyi yakaramba kubuda zvakanaka. Wabva wati inoenda mberi, ndokuuya waChief Saunyama baba waVictor ndiye anga achiripo. Wauya ipapo wakatongwa nyaya iyi. Baba vangu ipapo ndaidiri pamusha, ndandabva kubasa kuHarare ndati pamusha. Ndaiona baba vangu paakanzi kwaChief Saunyama akamhanya neumwe muprofita yanga aona wakamupa mombe dzinokwana 5. Ndifunga angada kuti azomirire kuno kudarira Chief Saunyama kuti nyaya yake inge iri kuti haifaniri kubuda zvakanaka. Yadaro apa mombe idzodzo akazosvika kuno kumanje kwaane umwe anonzi Mukosanjera ndiye angamira uye vaibva ashayisimba kuti ataure nyaya iyi haichabudi manje. Saka yatongwa nyaya iyi baba vangu akasvika panguva yekuti akakuramba kuda kuuya kudare kuyawo, ndokubva atumirwa mapurisa naEdmund Ganje, ndokubva asungwa cheni chayari paumba kuti auye kwaChief Saunyama kuti nyaya ipere. Asungwa kudaro akauya kuzotongwa nyaya yake kuti ipere. Nyaya yake ichipera ipapo akati nyaya yangu ndabvuma, asi nyaya yangu ichazobhadharwa nevana kana ndafa. Yapera akadaro pakabva parwara mwana wababa munini anonzi Simon akasheka Adelaide. Arwara kudaro Simon akauya mumusha kukidza mhuri dzese akati ini ndarwarwa nemwana asi ndafamba ndabata nyaya yekuti ushande mudzinza. Yaita kudaro so, yapinda kudaro so, wakati ngatifambe. Wabvumirana wana baba, ini ndati ndakuita zvekunamata. Ndikati ini nyaya iyi handisi kupinda, ndakuita zvekunamata. Chimboitai imi wana baba izvo muripo. Wapinda munyaya dzavo, wakuti mangwana tiri kufuma kuti tiri kufamba. Baba vangu akafuma kugodzera namahambai, ukazi ngirozi yangu yaramba, ndichafambira. Mwanzo wafamba wabuda vaenda. Wafamba kudaro, wakasvika panguva yekuti wakatofamba wanzwa kuti munhu ane mhosva ndiye mukoma wenyu Bhaniwe. Wafamba wanzwa kuti ndiye ane mhosva. Wakati toita sei?
vachakabatana natezvara babongo namadyakuti vakabatana ndipo vakaronga manje kuti right toita sei vabva wana chiremba vapiwa zinata pachifi Saunyama vaVictor vavapa zinata yakauya kumusha zvatanga kuti rongai zvekuti tishopeni ngozi ibude vana chiremba vaya wana baba muninaro vakatorana nayo kwamadyauta ndokuno vakamusasa musango kwavakanorowa ngoma wakamusasa musango wakanoridza ngoma ikoko mudzimu aona kubuda ndokubva wabva ikoko wabva anda kumba kwaSimon kurongana bva wadzokera kumba kwaSimon wakabatana madziva namayauta wabva wanoridza ngoma kuya mudzimu bva wabuda mudzimu wabuda wakaenda kwamadyauta kunova kune mudzimai wemufi arunzi ndiye akaurayiwa nababa wangu waenda kumba kuya kune mudzimai uyu wakasvika kuya zvawakaita kuna mudzimai wemufi ndokubvunza tauya nemudzimu unotaura kuti ndine murume wako uri kuti ndiwe ndimakandiuraya nechikomba chako chawaendana nacho chakazokutorera mwana wako ati mudzimai wake kuti zvakanetsa mudzimu uya wakutorova mudzimai uya warova mudzimai uya wabva kuya ndokudzokera kumba kwaBhanuero wasvika kwaBhanuero aivaomesa musoro kuoma kuramba kuri kuti handiriziva aramba kudaro akataurira ana chiremba kuti kana iri ngozi ngaitai kuti isare mumba muno isai mumba mamo pamukova pangu abva aiswa saizvozvo yaiswa pamukova ipapo awabva waenda havo vanhu vabva wagara ndofunga kusvika zvinezvi yakaita 17 years yakanyarara kudaro iye akatora hanza sekuru anova sekuru wemudzimai vakayanayo wabva waenda kunomhangara kwaHeadman Kanji kuti panguva yakaitika mhirizhonga iyeye mbuya wangu akarohwa inini ndikarohwawo saka tinoda kubhadharwa saka waenda ikoko wakaenda nyaya yasvika uko wasungisa Bernard Simon Stephen ndo wabva wasungiswa naye mukorori wake uyu nyakufirwa nemurume uyu mai madyauta Collins wasungiswa ipapo wabva wanzi dzikai kwaHeadman Kanji vamwana madyauta vanodzika simurukorori wemufi akadzika naana bamunini wakadzika wadzika ikoko wakasvika dare rotanga wataura nyaya Headman Kanji vaona kuti nyaya ika takamboita saka nyaya yavo inoda zinata wabva utsvagira vanhu vakaita zinata vatsvaga vanhu vanoita zinata vaya vakabuda nerizauti yekuti baba wangu ane ngozi wabva ikoko yabuda kuti ane ngozi uyu sekuru yabva vanzi wabvumirana zvere zvataura kuti mukwambo uyu murume wemuzukuru wako ane ngozi wabvumirana zvere akati abvumirana nazvo ivi mai yakufirwa nemurume mabvumirana zvere akati abvumirana nazvo saka wabva waiswa mashaji avo wakaiswa naHeadman Kanji wabva wadzokera kumba uyu baba wangu angasina kudzika mudharabanero angasina kudzika kudare ikoko abva asvika feedback akabva atorana nasekuru vaya ameno kwakaenda kufamba wabva ikoko dare rakaitwa kwaHeadman Kanji kubva Friday wanga waita rechi2 Friday yacho akabva asvika iye nasekuru vaya vakuti kuna Headman Kanji tida kuuya nen'anga yedu yekuti itaure nyaya iyi yamakataura yekuti ini ndine ngozi kanzi naHeadman Kanji hatidzokereri nyaya kana taita takatokupa nyaya iyo ukati iyo sekuru mufaperi takutaura nyaya ukati ndabvumira nazvo ukati hungu ndakutsikana saka muchiri kuya kodi endai kumba waenda kumba kuya wadzokera kumba kuya saka wadzokera kumba kuya yamira kudaro inini ndakaitawo mabiko angu pamba pangu angari mabiko ebhora timu yangu yebhora ndaita mabiko angu bamudiki gotwere mumba mavo ndo wakatangana namudhara kazi bamudiki arasa tsvimbo yangu nenhekwe yangu yekudya inini mwana wacho inini tangwira mudharabanero ndakunzi iwewe mudhara bamudiki vari kuvhaira newe wauya wakatopfeka bhachi papati panapa saka vari kuvhaira newe nokuti unoitira zvese ndikati munondipinza papi panyaya dzenyu ndokubva ndati aiwa imimi vana baba munonetsana pese pese chiendai kunomhangara nyaya yenyu kwaHeadman itai kuti vanin'ina venyu ava kuti mupedzera nyaya yenyu wapiwe masamoni wadzike kwaganje munopedzerana nyaya yenyu zvinaka wabva waita saizvozvo waenda ikoko
nyaya yatongwa ndo pawakasvika mudhara ngobatwa futi. Abatwa kudaro ndo pawakati akati tusagirazi nata yakaita nyaya yako iyi yakaita ukanzi handidi vanhu vanohaka munomo marokawo n'anga handidi ndoda vanobva kunational kana kunze kwenyika ndi baba wangu mudharabaniro. Adaro wabva watarana na mudharaganji mudharaganji wewe kanga ngozi yabuda ndikupa ng'ombe 3. Headman Ganji wakati kana yasina kubuda ndikupa ng'ombe 5 wapeza kanzi Headman Ganji nyaya ikandira kuita izvozvo taakuuya pamba pako iwewe Banero ndipo taakuitira kanzi asi unouya nen'anga kana uri kuuya nen'anga ikunze handidi n'anga dzerokauma n'anga tumwe handiti ufaririba haingaa kuteta amene zvanoita kana atora nyaya dzake right. Adaro ana bamuni wakadzoka ndobva varongana vautaura naHeadman tinodi kuti tione chiremba anotiitira nyaya iyi. Kazi naHeadman ndiri kutsvagira Headman aibva atsvaga chiremba abva ataura musharo wake matauriro aita sekuru Masango 600 yakanzi tsvagai sekuru chiremba wemumusha avabva vatengesa mombe dzavo vabva vapa mari kuna Headman Ganji kuti chiremba uyu chiremba shuwa akataura kunzi akuuya. Chiremba aibva auya vasvika mumusha zveshuwa mamadziwa asvika mumusha mamadziwa nyaya dzakatanga dzine makakatana atoramba baba vangu iye Mudharabaniro. Inini mandasvikawo ndadaidzwa kwandanditori kubasa nyaya dzachina andoti inini handina kubvira ndapinda munyaya idzi munofanira kudzipedza imimi vana baba muri mega kana apa muna masvika ndipo munozotidaidzawo. Asi vakazotidaidza watoona kuti mudhara yaramba mandasvika paya ndikati baba zvama kunetsana nevanhu handiti maa muri kuenda kudare here zvama muri kuenda kudare handiti makati imimi muninginanyi ndeabatwa saka kana muninginanyi abatwa izvo zvinopindei mudare isusu wana tiripo tonzwa kana ndiba munini ane mhosva oripa zvinhu zvinake nokuti imi tingochema kuti wana vari kudzokera tiri kufirwa senini mumba medu mamaikuru vakafa vanhu 7 mitumbiri 1 mutoro wakafa mumba medu saka tikati yaida kuti igadziswe inake ipere pane zvinogare muchinongonesana kantorai matara avaita kuti atanga paya vanzi sumudzai aonokusumudzai bhonzo riripo kana usina mhosva vasumudza right vasumudza vazi right chiti profitai watanga kuti pinda matare yavo wapinda matare ndobva vakabva ati iye baba vangu aibva abatwa hauna kuchena idare une ngozi yeu inayo saka ngozi yeu inayo ngozi yepamadhauta right iye akati ndirunzi haana kubvuma akati ndiri kunzi ndine ngozi saka ati ndinzi ndine ngozi ndobva akamhanze right uonesana waninginako tsvimbo yako ukarasirwa iri kupi vairi mumbao vachienda kutora nezvinhu zvese zvauinazvo abva atobuda paya nemapurisa Headman Ganji anga auya akamirira Headman Ganji vabuda kuenda kubedroom kake zvinhu zvaakainazvo isusu vana takashamisa tinobvira tambozvana ende hatina kubvira takapangidzwa kana kutaurirwa kuti tiri kuita zvakati zvauya apa zvaungana zvinhu zviri makazvitora kupi ende makazviwana sei kwaina ndirwara saka ndakadaidza n'anga yangu panapa n'anga iyi inonzi Mai Ramani uya bvanze aiti anofanira kuuya tikati zvakanaka izvi sekumasango aibva zvakanaka avo bamuninawo wabvanziwe wakaenda kwasitori katatu abatwa manje abva ati shuwa ndakaenda asi ndakaenda kwasitori ndiri kuendera vana tezvaro pane ari kurwara kanzi right tikati isusu kuti baweni mambata ari kutaura nyaya yekuti ndakaendera vana tezvaro kwasitori ngakuendekwa manherano vanhu wakasumudza mota ibva atoenda kwasitori yaenda kwasitori kuye wakasvika wabva wasvika dare rasitori aripo wapinda kuti wataurirwe dare ravo vakwanzi pamusoro pekuti maurira uyu kuna Banwell kuna Simon kozva Emmanuel wane Simon akatora mushonga wekurima nekuita upfumi Banwell akatora mushonga wekusindika ngozi Emmanuel wakaurira anatezvara wako ini ndakanyora zita rako nondi wakasika pano hapana kutsika zita rako muringamiri obva tatofonera kanzi ndizvo zvabuda kuno wabva wadzokera paya tapinda dare redu riya baba zveutauro toka kubhadhara baba kutsika kubhadhara kuyawo uyu chiremba anga amuchaja kubuda kwese kwaita izvi nekubata zvise matara abva ati ninda mombe dzangu 7 apiwa mombe dzake ati mombe dzake 7 wana baba wakasvaga mari
tinowana mari obva tsvaga mari obva pa chiremba wa mari zvese zvanga wachajwa izvo wachajwa izvozvo kechipiri tapiwa madhete ekuti tidzokere chipiri ndo pakatanga kuti Bernard tati naye umanga abatwa manje kuti iwe mushonga ibvumira nemukadzi wacho dare rawo ataura aibva awirirana aibva achidya machanjiro akaita kuti tinoshanda pamushaka paubudisa mushonga wako kazi hadi zvakanaka izvo awabva waenda date chiremba akati inini kuti ndishande pamusha pako Bernard usiku hazviiti apo ndinouya ndichiti chashanda pamusha pako ubudisa mushonga wako toshenesana zvoita zvakanaka mhuri dzogara zvakanaka kazi orai pawakazodzokera chipiri paya ndo pawakasvika Bernard ubako Bernard kweko akatanga kusvikira kweko Bernard akame gate wabva watadza kupinda wabva wabva ipapo wabva wadzika uku kwa baba vangu wabva wasvika baba munina tadaidzwa isu takutodzika futi kwa baba vangu tosvika baba akea gate hachapi akwanisi kupinda baba atototimisa ho hazvichaiti tikati hazvichaiti sei one takarasikirwa nemhuri dziri pasi tomauti hazvichaiti asi zvinhu zvabuda pachena ende mamune zvinhu nanga yenyu yachoyo mamuti mai Ramani akandirapa imba zvinhu yakauya ibva yataura kuti shuwa akandidaidza panapa angarwara angatoita stroke muromo waenda pasaidhi azvi padumbu gumbo richirwadza ndikamurapa akamubvunza kuti hauna kupora kanzi ndakapora kazi ndora mombe 5 yekuti nditore zvinhu zvangu hazvipiswe ndokubva atsvaga mari aibva apa chiremba uyawo pane isitari sitoziva pane mombe yakabva yatobva kujana mukono ubva watosvika utanga unanzvana iye ungangeya chiremba uyawo aibva atanga watobuda kanzi vatora achadiva nemboche yembudzi yacho vatora uyu chiremba aibva atobayira mukono uya nemboche iya aibva atozvitengesa ipapo aizvitengesa ipapo zvapera izvo nen'anga yewo isusu takuda kuti nyaya dzipinde pakamuka hovhiyo isusu wanana maka ndani nemunin'ina wangu ini ari kuharare takaita kuti tinetsana baba zvakasimba nekuti tatambudzika mumusha zvakasimba zvekuti rugare rwedu haruna ruvheneko kana kuti kuenda mberi saka takanetsana nababa zvekusvika inini dangwe rake ndakamupa mambama ndamupa mambama udaro mukadzi wacho yabva fonera bamunini aBernard kanzi baba atiuraiwa kunoko uyu Bernard aibva afonera mapurisa ari kutifonera kuti nyaya dzenyu dzakamira sei tikatavatsanangudza vabva vati right imi kana dziri nyaya dzekuti ngozi isatibati enderai mberi bo taenderera mberi paya ndo pakaridzwa ngoma asi mudzimu wakatanga kubuda ngoma ibva yazoridzwa takungofara hedu kuti mudzimu wabuda kumakuseni kwacho mudzimu wakabva wabuda ukati ndiendesei kumamba kwedza mafo shuwa takaenda kumba kwemufi tasvika kuya taona mukadzi wacho akabuda mumba haachanasi kufamba asi akabuda mumba akatanga kuchema karidza murume wangu wauya apinda katirauya wana madya kuti aungana akabvunzwa mudzimai kuti titaurire zvamakaita murume akataura kuti shuwa inini murume wangu airwara nechikosoro ndairwara nechikosoro baba madziva akauya nemushonga akatibikira murume wako poriji tinofunga tidaura pachi murume asi murume wangu apa akapedza uya izvi akazvimba dumbu kusvikira muvhu tikati atochema tokumana nyaya yakadai so uyu mufi aramba kuti ari kutaura izvitaura mukadzi wake zvapindirana sera chiremba kana chiremba tichada kunzwa chiremba wei tabva ikoko tapanana tatochatwa 8 mombe yechinaini akadzi mukono wemombe kuti uraiwe nemboche yembudzi nejongorehwo nedoro rinobikwa kuti tive taedzerana nana madziva tiomberana tiite ushamwari wakanaka izvi zvipfuure tikati kuti dheti rekuda kuti tisvike kuti tigadzire zvinhu zvedu zviende ndipo takanzwa tatosungiswa madhoketa akuuya tatashaya kuti zvichafamba sei saka kuuya kwataita kunoku kuti changamire kusungiswa kwakaitwa isusu nachiremba naHedman Ganje kuda kuti imimi saka sekusaunyama mutibatsire kuti nyaya yedu iende izvozvi zvana baba vacho vanomhamara tinoenda kunyaya dzavo dzavanomhamara isusu tikayamhamara kuno havadi kuuya vari kuvafundira kuti garai da kuona kuti munoitwa sei saka hatiziva kuti imimi mambo musha waitawo sei havana kuuya so tikutaura hapana vanhu vacho saka tataura nyaya yacho so muinzwawo matangiro akaita kuti kana mazoitsanangudza iwo wechidhombo hatataura ane hataura chiremba
naidimeni ganjari kana vachidzawo vachakusinirawo asi zvandataura handifungi kuti kana pane aposwa mairi kana matatu chete asi nhoroondo ndiyo sekuruedimeni aripo apa baba vacho ndisabhuku saka undurura nhari kuita hamenotu usabhuku ndizvo unoitwa here kuti unoramba madare kuti atongwe otambudza wapwere afurirawo moto wasadzike kwachangamira pamusoro yechangamire ini handina akawanda ekutaura ndingaite sekuti ndinokupedzerai nguva kutaura kwaita mutauro wekutanga kusvika waita wekupedzisira handizvo chaizvo asi munhu wati kutaura nezvake ndisabhuku so ndiye akatipa flow yekuti ndipei n'anga iwe kumba izopose ione kuti chii chiri kukonzeresa kuti mhuri ite udzekedzeke vana havasi kuroorwa vana vari kupera kufa vana mabasa hapana saka iye nowanin'ina wake umwe wacho azopanduka ari kunzi Bernard neuyu ndio akareisa mari yekudaidza n'anga kuti n'anga iuye because n'anga wemudunhu mangu wakabva kuti hatisi kuda tikuda wekure watisingambozivi vataita saizvozvo mutambo watambwa sekutaura kwavaita pazoita kuti aite mhidigari ngepekuti zvikwambo abhadhara kwastori zvikwambo hanzi mai Ramani vemukona zoya achimufemedza abhadhara ngozi yabuda ibvaitaura muchaji wayo saka akazoremerwa pekuti ngozi yazotaura kuti iwewe urusara usina chinhu nemhaka yekuti wakandiuraya mushure mekuti waidana nemukadzi wangu after wauraya inini kuti udana nemukadzi wangu wavharora mwana wangu saka pauri urusara usina kana chinhu kana wani saka zvadaro dheti rakwana rekuti vanhu vada kuchiti wachinoripe ngozi iyaya ndobva manya polisi wachinoti manje wana wangu nachiremba watora pfuma yangu nechisimba asi n'anga dzaitaura dzaibhadhara idzi n'anga dzake dzisiri dzaedmund ganje dzake dzaiziwa tienda mutore mai Ramani neyakandirapa mai Ramani ndomubvunza kuti wairapa chii chawairapa apa otaura kuti ndaivhara ngozi handimukuonaka saka iyo kana wakuti iwe mishonga yangu yauda kuti ichitorwa nemwe n'anga mishonga yangu haipiswe ndipe mishonga yangu asi kurapa kwanakaita ukapora ndipe nyati dzangu 4 vabhadharana so pazoremera nyaya iyi paripo chimuchangamire paripo kuti mujekerwe nenyaya iyi ngepekuti haasi kuda kuripa ngozi ada kuti dzinza rese ripere then umwe wacho uyo atanga vhara gedhi uyu ane vakadzi vakataura nemudzimu wacho unzi vakadzi wake sewakafa asi wakafa nemishonga yo nezvikwambo zvakashata vakadzi vairi vakafa nezvikwambo zvako saka wauinaye uyu kuti tikushandire chitsvaga zvinodiwa kuti tuye pamba kotishande vawirirana vakatobvisa zvavarobvisa mandi dzavakataurirwa saka uyu vachiona manje kuti ini ndikachatorerwa mishonga yangu ndafumuka kana amukadzika ndobva achidini kuti pamba pangu havia chisvikwe vachifurira namukoma uyu kuti usasaripe ngozi kachichisungisa vanhu vatiti vanhu wadini watimbunyikidza tingakumbunyikidza imi mabvisa mari dzenyu dzakaidza n'anga muchiripa zvikwambo zvenyu zvese izvo kuna nastori kuna mai Ramani saka apa vanhu vakuchichema kuti ngozi yabuda tikasangana nemhuri yacho kamzi kuti tauda tichiripe ngozi vanhu vabva vasunga mabhireki saka pakaenda kwaMajistrate vanhu vakabva piwa peace order kuti musasataure nababa asi Changamire anoziva kuti nyaya dzakadai dzinofambiswa sei kana yamuremera ana baba wake kana mavasangana kuti hedhiveni nababa vachiita process yekuti ngozi iripwe chiremba apedzese basa rake aonetora banga rake saka muchidimbu ndo zviripo Changamire kuti wauye kuno kake chipiri kuya panapa havasi kuya ngokuti nyaya yedu iri kuchirungu kupi saka dzoendai kuchiwanu kumwazinzi maponda aritai nyaya dzechiwanu muchidimbu Changamire kana wakaenda hawo kuchirungu because chirungu chichawadzosera futi kuno tombonzwa mambo ndofunga manzwa wake musoro wenyaya nyaya yakasetseka yakazvitonga vati kuzvitonga kwayo nekuti mimi muri kuchengeta banga razinata mumusha menyu muri kurichengeta kuita serenyu mamba chandoda kuedza kutsanangura ndofunga mambo unga nichinyaso kutsanangura ndataura ndichiti handigoni kunongedzerava
asi zviito zvako ndo zvinokonzeresa kuti iwe uzonzi wakashata nenyaya yekuti wabvisa dama rekuti ucha zviona iroro muromo iweyokawo hauurai munhu iyoyoba asi wabvisa muromo wekuti next door wako anogona kukanda kadombo kachidarika kuenda kodonha mberi nekuti wataura kuti uchaita sei. Wabereki inzwai ndataura apa ndichiti kutsanangura kwaita Zinatha yatsanangura zvakanaka kubva pamawambirwo kusvika pekupedzisira. Imi mochidzoka mochibva maenda komusungisa ngetani ndekuti waakutibira waenda nepasiripo. Saka uya kuchitaura kuti hama dzangu ina handina kuuya kuti ndiri kuda basa asi kuti ndimega makauya toda kugadzirwa. Tikasiya chinhu changu chichikuchengetai kwemazuva acho kana dziri 10 days chichachaja chinhu ichocho kana chiri cheropa chinochaja zvamusingazivi. Chinhu ichocho chinonzi jeka kwese chinobaya kwese manzwa chinochaja chinhu ichocho ndochaanotoita nacho kuti kada mupenge yenyu muite sei asi ndinozviziva kuti chinhu chandakusiyirai chiri musha menyumo ndochikwambo icho hakuna kwamunomboenda nacho kuchitora kochirasa uwa uchidzoka mbaunoona pachanga tiri ndo pachitori obva wataura chandaenda kusiya kurwizi uko chazoyanana ipapoka rwisai wabereki garai makabatarisa vanhu apa miti yatinotora miti isina kururama da musamhanyire upfumi iwe usina kuhupuhwa. Upfumi ngauye mumaoko mako hwesimba rako raunopukuta kuti wa uchishanda kwete wekutsvara-tsvarawo wakaipa muda kujusa mari kuti ungane mumba utahowe masaga ikaungana munoitora here mari maijusa mubva masvika mubedroom menyu tona mune ma50 mabhandu munopatiza pamba babai hamupagari manga. Saka upenyu hwoka ini ndinotokurudzira hangu kuti murume uyoka munhu akasununga wakomana mubhadhara musabhadhara inini imi kana maakuda iye ndiye achabhadhara inini murume achabhadhara inini mambo imi mambo mubhadhara twekwake ndekuti chipango chagara mumba menyizika kana anga achichichi ng'ombe 1 izvo zvino dzaakiri dzichabva pang'ombe 1 dzatobereka manzwa dzatobereka haangorwari bau asi ari kurwara ndimi ndini baba mwana taura mwana taura mimi taura shi ndio masango mimi taura ndio chokwadi ndio chokwadi ndio chokwadi ndio mahambira katanya wanangu nyinyi ndio arupe ndio ngozi ndio wazi vakakutodhaka mwana ari pachikoro pakuti pomutiri ndio badala mkosaje aliyo no problem ndikutoona muri kurwadzikana baba kutodzikisa misodzi ndoda kuti sekuru imimi mheta muti tungamire kuti tiite way forward nokuti stay katatadza saka way forward yangu ngati unyatadza inzwani munyatokutsanangurai zvakavhurira ndataura ndichiti ndiri kuda kubvisa minzwa pamberi penyu mufambe zvakanaka kana kuri kufamba fambai road yakasununguka musaende pachimanimani pekuzvimanika mega manga aiwa ndataura ndichitoti ini ndakaropafadzwa wani
handisi kuda kuti mubvise chinhu chipo chekuti munonditenda ndokuti ndakaropa pasi. Asi munhu uyu wamatora achisiya chinhu chake kudare, chinhu ichochoka ndo chinhu chinokupai dambudziko mukati memusha. Gadzirisai chinhu ichi. Mbamatotaura mhuri yenyu kuti muri ngatiungane vakomana. Izvi zvatakaita izvi takatadza. Ende kana muri muda kubhadhara tsoka, taurai pachena mhuri yese ichinzwa. Varume ndinobhadhara hangu. Ende madaro kamatopupura mhuri yese, Mwari anokukomborerai. Ambofi akakusiyai anotokukomborerai kuti uyu munhu akaropa faka. Ende zvinhu zvamunongobata padikidikika munoona zvese zvakavhurika. Pamusoro changamira ari kutaura pandaona apa ichinhwana taona kuti awakasungiswa kwamejasiti waende kukoti. Saka wati wauya kwachangamira wabatsira kuti woita sei ndakupine pisoda kuti kutaura nawo. Saka wakuyaona changamira kuti changamira todii kuti tofamba sei nenyaya iyoyi kuti tasungwa ukataka kutaura nababa wacho achamunosvika pawacho kana kuti wachibhadhare awa awasiwawo wasunga kuti vanoda kuenda kuti kukoti. Tikada kukumbira kwamuri changamire kuti toita sei kuti nyaya ichese ifambe. Pamusoro changamire banga harisi pamba pababa wangu kana kuti pasekuru kana kuti bani riri pabhanuwero pabhanuwero. Bernard ndiye akazoramba kuti hokwiro riri pamba pake kuti matara ake handiti. So big number anofanira kufesa machallenges ake ekuti chi banga riri pamba pake. Handiti ndiye ari kudhila zvinhu akafurira na Bernard apa patitobva kumadyauta aitaura ari pamberi pangu inini achiti Bernard ngaenda unobatwa. Saka the first thing itoripo ndekutoti Bernard pakanyorwa docket kumapurisa uku takatokangana kutaura sibando wepabenda kuti wewe wakakanganisa first mbavha ndi Bernard yeyo bozi ndiye aitifurira inini achitaura kuti baba wangu akaromba manzwe ini chiwengana baba wangu Bernard ndiye mbavha yekutanga. Saka ndo patinotanga kutoona ipapo kuti ndo pakatotanga kanyika nyaya bozi Bernard wacho wekutotanga watati naye munyaya tichitanga kusvika pa big number pachiya sekuru Masango ndiye akabikira sekuru Masango chikafu. Ini ndiri mupurisa wachangamire gachi asi ndiri mwana wekwamadziwo ndo paenda kushatira nyaya waita hako zvakanaka. Ndanzwa ndimandwa tichitanga kutaura nyaya yacho ndatotekera pataurwa nemurume zvakazotaurwa nemurume uyu manzwa ndabva ndatora mazwi ataura neataura uyu ndobva ndajoinidza mba ndaumba chinhwani kubva zvataurwa naregman ndibva ndabatanidza kubva zvaita chinhwani. Saka mhosva iripo ndeyekuti imimi uyo ari kutadza akasirwa banga ndigururu wenyu here? Ndi mukoma wangu akabereka mwana wake first born. Wazukuru ava Uyu ndiwo last born mwana wa baba uyu. Mwana wake first born yacho. Uyu ndiwe baba mnini. Aiwa. Saka inga muri kunetseka nei? Apa samtenga akauya akatosunga wanhu wacho. Unokuya kudai. Muri kunetseka nei? Vanhu vakavhurika. Yakunetsa so isu chinyaya yedu yakazviropera. Because tatatochacho kungozi. Kutini uri pangozi. Asi iwo wabva watisunga pa peace order plus ya 7 wanhu wacho wanosunga musana. Sasa chedu tatosudza musana tati 7. One chief 7 wanhu. 8 chiremba. 8 chiremba asina ndiye wanhu. Usataure meseka. Sorry wana. Batsiriki bakangwa. kupai chi ndoda kuti ni wadorba yachitaura yapedza yaitaura titsetse murootopera ndaiwa iminika ndaona kuti nyaya yenyu yakavhurika. Hamufaniri kukundwa nemunhu wani. Munhu wani haafaniri kukunda mimi mese. Hazvisi zvakaita izvozvi. Inini ndikuda kuedza kuti ndivhure rodhi
indi ndaona kuti rodhi ini yakavhurika asi kutla kwemuchete kwamuri hedimeni ari panapa hedimeni unoka here kusvika pamusha pawana handitadzi aiwa toda kunzwa unoka here ndiri musoja changamiri Thank you. unofanira kutosvika pamusha pawana wobva wataura kuti varume chinhu chirudiwa panapa ka chinhu ndechakati saka maona ndasvika ende mukaona ndabva pano imi ndimi muchanditeera mega kuti hedimendzoka kunotitaurira manzwa ndokuti ava ka wasununguke because apa watori nengetani wese wakasungwa kudai wakatosungwa necheni kuratidza kuti munhu wandiye asungwa vanhu vesawa asi ndiye munhu ari kukanganisa momutarisisa munhu iyeye aiwa munhu haanotosungwa inga manzwa kwandabva ndichitsanangura kuti inini handifaniri kupumha munhu kuti uri muroi handifaniri kupumha munhu kuti une chikwama varimo mwari kuenda kuwana sitore koromba vachirima mbatata vachiita sei but tinee takatarisa tichiona iri kufamba saka ndinototenda hangu tapa hedimeni ndoda kuzonzwa vati kuti vana vavawa wasununguka iwe unotifonera foni dzangu nati vana vavawa patipatsanire kuti padoko hedimeni akusuti kwacho tiri pamwe chete nawo asi chikumbiro chete chokuti mimowedzero many power nokuti musaka tauya kuno nokuti pamwe pacho wanenge uye isabhuku yobanwero ane kutaura kwakutodzikisira hedimeni wake nokuti iye ndisabhuku saka isusu kuya kwedu kuno kuziva korepota kuno imeni pawaida kuwedzerwa ichibva kuno pawene posi nokuti ava vana vatezvawo kwamajistrate wakaudzwa kunzi chiendai ngaiende kwamambo mambo anozozviva zvokuita kureva kuti hedimeni kuti vava navo kuti vaita totoenda kuvatora kumba vandei kunyaya idzodzi saka tavasimudza tiwe navo pano tauya navo panapa kureva kuti takuti isusu takudawo sapoti yeni mimi mambo nahedimeni kwakuchienda pamwe chete nokuti inini pachezvangu tsitsi dzangu nemisodzi yangu iri kumhuri iyi ndodai kuti wati against nini ndaitongowombera kuti aiwa munhu 1 ngapambaire 25 kuti wazonzosere vakatora 1 nairo kumba asi handikutomirirawo kuti ndimire ndege kuti kuita chakaipa nokuti bakati rotoroshandisa kwakawanda zvezvo zvakatomisa basa rakawandisa toenda kwabika kuti rimwe bakati iro ririko saka ndochaita kuti ndine simba rokuya kunoda kwemhuripi idzi alright vaya vambomira heni laudzoka kuna hedimeni mabvunzwa nachifi kuti munozvikwanisa here kuzviita kana muchiona zvakakuremerai raikuda pachena ya chandingangode guideline abvunzwa ndobatsira hedman asati asvika ndikuda kutomupa mukana taimboshanda tese nahedman ganji chandiri kuona chakanyatsokunaka chamunofanira kuita semhuri kutanga ndaimurira withdraw situation yekukomejastiri kuti kunokuzvambundika muuye kuna changamire ndikuti tirange kuhwana hedman pamberi chief pamashure pasina kuita withdraw that case there pamusoro ndokutiri rakatova kudhara inozomorwa futi kuti saka harisati atoendera kukoti kwacho takatobvunza kuti mukuendesa rini aifana kuendesa madhusi kare saka mupurisa uri pakanyora akatotanga kutikumbira mari ndakati handikunomubvisa mari yokuti ndikupe iwewe nokuti ndine loya handinomira neloya saka handigona kuti ndikubhadhare mari iwewe saka ndozvakakonza kuti riparangomira nanasi uno asatodza kuti rienda rini plazi pamusoro ichangamiri hedman patakabva kukoti takadzosera feedback kuna changamiri wedu kuti tanzi fambai nani nachangamiri hedman you send the police but wakasvika ukapiwa masamoni they boycott hauna kuuya bava vari kudherera changamire apa turi ndisabhuku futi how are the people vanhu vanorida chi mumuarea hanzi hauna kuuya vafuti apa takauya last week futi hawana kumboya futi vari kuita rudhu pamberi pedaro ya ndatoona pane musoro yenyaya yes changamiri ndatozoona kudhara kuti mese nikutaura manzwa hedimeni paataura mapando ati kudii ndo pandanyatso kuti pane kakwiri panaka pane kakwiri panaka ndokuti ukanzwa hedimeni akutsitsita kana nyangwe rindowepurisa kuti tatimhanya undosunge chibharo yes
iyo but chibharo ndinosvika ndizorigamba but pane kakwiri auikawo asienda zvakawanda samanza ndati ndapandwa zvandoita manje hazvinetsi Edmund ndichamutsvagira purisa rinobva kuno raanofamba naro kusvika asvika pakuronga zvinhu zvese aine purisa rinobva mupi muno ndokuti uyaite pava atozive kuti ndine wakanditsigira atobva kwamambo shamwari nyaya tiri kufambira yakadari ivo bamutaura kuti eyoyo zvatauya tauya kuzokutora pamusana pakadari kana aramba isaisimbi muenai nesimbi chaidzo wakomana uri muno wanadzo simbi kunyepera wakomana simbi wanadzo munomu wakomana musaite wekutamba nawo toapa takatengera simbi isaisimbi ngwana munhu anonetsa isaisimbi muenai tekweredzai tatopedza maita here baba ndokunganyayanzika munotoswerera kane munhu wani saka pamusoro mazuva anga patunangu yagadzira ndochimwe aiwa tatitaura ndakupatsanura saka ndiri kuda kuti maybe kana zvinhu zvarongeka wandipewo zuva kana ndasvika mumatare ndikozonosuma kuti aiwa pamazuva akati ndotaurira kana zvazoramba ipapo ndakuti ngotora matano anditiwa nedare rangu basa rakatomira onaona mazuva inira kutaura iwo kuti paunopuwa mbadharo wako ndo paunotonanga kunokati hapo ndazvige ngoti ndezvangu mangwana zvinokuomera apa tatopedza kuionga nyaya yako apasina chanisa bako pamunenge makuenda purisa gaje anenge wakutobatana ubva kuti zuva riri ndiraka ndiri kuuya ikoko tobva tasvika ubva wasvika pamusha pano hande chamwari Something.